Madoka chele mabuja tauya nonhau manhoko zozuva remakumi mairi noshanu mwedzi uno waNdira. Idi tiri kuramba tichindoringa zviri kuitika kuwaChina vari kuita zvomugodhi munyika medumo. Nyasi paburika kuti mugodhi woMonalov kubhinga kwaikuda kubisa vanhu vokubhingawo munzvimbo dzavagere idzo dziri nzvimbo dzemadzibaba avo kubva kare. Aidi mabi yangu heno kuti mutungamiri wenyika ari kumboedza kudini kana achiita kusikinya tukono kwakadari. Ipapa taringira kuti tigoona kuti wachaita sei nokutoti watoita zvemagweta chaizvo kuti zviite zviri nani. Toramba tichikunyepai zvinenge zvichiburikapo. Dare guru munyika raita zvokumisa sarudzo dzonzvimbo dzawaBiti newamwe washanu wari wamiriro dare roparamende waripo izvezvi. Kwai dzanzi nzvimbodzi wanhu wavo wakabisiwa zvisiri pamutemo kubva mudare roparamende. Aidi pakatoita kunyangariwa chaiko. Taringira kuti tione kuti zvichadini, asi ipapa zeki yabva yatoburitsa pachena bva yatobisa mapepa okuti nzvimbodzi dzichaitiwa sarudzo pokare zuva richaitiwa sarudzo muna kurumeri. Taringira kuti tigoona kuti wachaita zvokudini tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo zvizere. Apawo zeki kwai agoreketai kuti ichamira kutora masoja kuti avabatsire pane zvavanenge vachiita zvinhu zvinova zvisingafaniri kunge zvichiitika. Bumbiro romutemo chairo rinorambidza masoja kuita izvozvo. Aidi mabi yangu heno kwatiri kuenda ticharamba takaringa kuti zvichaita sei. Nyasi vanhu vazhinji vahwadziwa pakaburitsiwa masoko okuti dzimba midhadhadha dzakanakitsa dziripo munyasimo nhandare yondege Robert Mugabe iya inonzi Arlington Estate kwai dzida kubisiwa kupwanyiwa nokuda kwezvakareketiwa naTafadzwa Muguti. Aidi mabi yangu unosaya kuti kohokonai makore ese dzawakiwa dzimba dzakaita kudaro wanga waribe kuzviona chere kana kuti zvazvirumbotekaira sei. Ticharinga iwo wakaita kuti dzimbadzo dzive ipapo awabva watoreketa kuti zvizamei muone zvetinoita nokuti tino mvumo dzese dzakada kupiwa kuti dziitike dzimbadzo. Ticharamba takaringa iko zvinoperera izvozvi. Kwai nyaya yemvura yekunaya Mozambique yasvika kunyanga kwanaya mvura inoita mamilimita 120 chaiwo usiku hwanyasi kusvikira madoka zuva ano. Aidi mabi yangu indo kuti jakachira romvura wanhu watoite kungwarira chaiko chaiko nokuti wanoweredziwa kana kuita matope anotsvedza aya achibva adhirikira. Idi ngawachengeteke wanhu ikweyo. Zambuko riya rekuenda kukaranda ragopa ruhwano mutungamiri wenyika. Idi mabi yangu mukatoringitsa munotoona Megani araita kugwarashiwa kuwadziwa chaiko zvekutoti unosaya kuti kohokonai apa nyika yakaita kujiwa mari mahara apa. Ipapa apa paribe zvagoreketiwa nevakuru vehurimendewo tichagoringa kuti vachaita zvokudini nokutoti tinenge tichitoda kuti titobhadhawa imwe mari yokutambisiwa nguva pokare nevakawaka zambukoro. Kwai nyika yeZimbabwe panyaya dzouori iri panhamba yechizana ne50 pasi rese. Aidi mabi yangu tinenge tiri kuhuwanza uorihu heno kuti zvichambopera chere ticharamba hedu takaringa. Ndosaka takutoda kuti tiite hurumende itsva penyu ingaite kunge mutsvairo mutsva unotsvaira zviri nani. Tiri kufara kuti kuno mumwe wedu wemuZimbabwe anonzi James Manyika aitiwa ndiye mutevedzeri wemutungamiri wekambani yoGoogle iyayo pasi rese. Iko kugugura kwatinoreketa kuti da kugugura aiwa ndo wanenge wagere hunde ikweyo. Aidi wari kuita kubudirira chaiko tamuroera manja mubi yedu uyu. Pokare tiri kuroera manja anonzi Tapiwa Gusha anzi ndiye azikana pasi rese kuti anoisa zvinhu zvokudya zvochiwanhu mumaaisikirimu muSouth Africa mumu. Kwai mauyu nomasau ndo ari kunyanya kudiwa newanhu. Aidi mbi yedu aiwa aita kuita kupindirira chaiko. Munushi unonge uchinakidza munushi womauyu uri muaisikirimu nomunushi womasau uri muaisikirimu. Aiwa mabi yangu mukazvikona aiwa munondopfuurawo neikweyo muchindodyawo maaisikirimu yacheya.
mugore ra2021 vanhu vari kunze kwenyika kwai vagotumira bhiriyoni ribodzi nemamiliyoni 400 chaiwo mari yekuamerica. Gore ra2020 kwatumirwa bhiriyoni ribodzi. Aidi mabi angu, tinorovera manja vanhu vari kunze kwenyika nokuti wakatoita kuti vanhu vazhinji mhuri dziite kurarama kuri nani. Toramba tichizvitenda izvi. Nyasi mari yokunze kwenyika inge iri kutengewa nemari yemadhora omunyika 115 anomasendi 42. Nyasi kwapuwa mamiliyoni 30 tiringe dziri kuitika pasi rese. Mutungamiri wenyika kuSouth Africa kwai agoburitsa zvakuferefetiwa nevanhu vanoferefeta zvouori. Aidi vanhu vari kuita kuhwadziwa nezvaburikamo. Pakaita kunyangarirwa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. KuNigeria kwai wagorambidza kadoro kanenge kari mutumapepa tudiki kwakaita kunzi kambwatuya nemamwe anomazita akasiyana siyana, asi mhando yacho iyoyo kwai yarambidziwa ichadikana kuonekiwa ichitengesiwa. Tozvitenda izvi nokuti kanoita kuparadza chaiko vanhu kadoro kam. Seychelles kwai yagoti iyo iri kuronga kuti igowaka gwenya remagetsi rakakuritsa pasi rese chaipo. Aidi wabi yedu wanoita kuronga kuti waite zvinhu zvisvinu tovashuvira tuzvinu pavanenge vari kuitazvo. Paino hurumende yekuKenya kuedza kunadzirisa nyaya yeKFC yagoita nguva ichiti iri kutenga mabhatata dzinorimiwa nevarimi vemunyikamo. Kwai ichagoda kuti waise industry inoita kunadzira kuti igovatengesere mabhatatadzo dzokuti wape vanhu. Aidi mabi angu, heno kuti zvichaitika zvarini tichagoringa. Kureketa kuno chikwata choMalawi chiri kutamba nechikwata choMorocco tiri kundovashuvira tuzvinu wanyabi yeduwa wokuMalawi. Kwai kuno vanhu vasere vakagwarashiwa mukutsitsirirana kwevanhu nozuro munhandare kuCameroon. Aidi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Unosaya kuti kohokonai zvaita kudandi muAfrica toramba tichishuvira kuti mhuri dzevanhu vapfawa dzizorore dzinyaradziwe naYahwe, iyo mweya yavo izororewo murugare. Takadaro zvedu mabi angu, tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.